Chidzidzo cheSvondo 28 June 2026. Ndinovimba kuti makava nevhiki rakanaka uyezve muri kufara mukupinda muvhiki idzva. Nhasi uno tinoda kutaura pamusoro pemumwe mukadzi ainzi Maria Magadharina nevhangeri raanouya naro kwatiri. Amen. Ngatiende zviri pana Mako 16 patinonzwa zvichiverengwa kubva pavhesi 9 kusvika pavhesi 11 zvichinzi, Jesu akatamuka mangwanani nezuva rokutanga revhiki. Amen. Ndiro zuva ratiri rokumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Amen. Akatanga kuzviratidza kuna Maria Magadharina. Amen. Uyo waakanga abudisa kubva maari mweya yakaipa minomwe. Amen. Number 7, mweya minomwe. Akaenda akandoudza vaya vaimbova naye vakanga vachiungudza uye vachichema. Amen. Ndianani vaiungudza nokuchema nokuda kwei? Kwekuti vakanga varashikirwa naishe wedu Jesu Kristu, nokuti vakati wakafa, hatichino mweya, hatichanzwa mweya, vakachema. Ndiwo anani? Ana Petro, ana Sifas, na vamwe vadzidzi vose, ana Johani, ana James, ana Jacobo. Muri kuzvinzwa kaizvo? Nevamwewo vakanga vanavo vakati vanzwa kuti Jesu akanga ari mupenyu uye kuti Maria akanga amuona, havana kuzvitenda. Amen. Sei vasina kutenda? Nokuda kwekusvora, nokuda kwekutuka, nokuda kwekuti Maria wakambenga nemadhimoni akawandisa. Ivo vaizviona vari nani. Muri kupanzwa kapa? Ivo vaizviona vari nani chaizvo. Saka aigozoenda sei kuna Maria Magadharina waakanga abudisa madhimoni manomwe? Asi hazvinzi here neshoko raMwari, kana tava muna Kristu tava zvisikwa zvitsva. Zvakare zvakanga zvaita sei? Zvapfuura. Zvino isu kana tichiramba tichirangarira zvakare zvomunhu, hatizi pachitema here? Ndiani anoda kurangarira zvakare zvake? Asi ndinokuudzai kuti vakakomborerwa iva vanorangarira zvakare zvavo kutadza kwavo kwakare, vachiona hwipi hwavo, vachichema kuna Mwari kuti takatadza. Zvokwadi hatingadzokere mumatope akadai. Muri kupanzwa? Asi ndezvavo. Ko ndiripo here kuti ndirangarire zvomumwe? Kwete, handipo. Uyezve handingatonge mumwe kana kujaja mumwe pamusoro pezvake zvakare. Ndinomujaja nezvaari kuita panguva ino, chiKristu chake chaari kufamba nacho panguva ino. Amen. Saka naizvozvo toda kutarisa pana Maria panobuda vhangeri huru zvikanzi Maria wakanga warapwa madhimoni manomwe. Amen. Tikati pari kubudawo nhamba 7, tambotaurawo nezvenhamba 300. Asi makaenda pana Ruka 8 ndo patinotitaurira chaizvo kuti Maria akanga arapwa sei. Makaenda pana Ruka 8 kubva pa1 verse 1 kusvika pa2 inonzi shure kwaizvozvo Jesu akafamba nomumaguta anomumisha achiparidza vhangeri roumambo hwaMwari. Amen. Pari kunzi mumaguta nemumamishawo ikereke idzi dzakasiyana-siyana. Muri kuona? Ikereke dzavanhu dzakangoita sedzedu idzi. Makatobuda panze apa munotoona pane imwe kereke iri apa, patione mufundisi ari kutoparidzawo, vanhu vari kuimba, vari kunamata, vari kungoita zvatiri kuita muno. Asi hatina kufanana, kana mazita akasiyana. Muri kupanzwa? Maguta nemimisha. Maguta kana tikazvitora ane zvakawanda zvinoitika maari, asi mumisha vanhu vanofamba netsika dzemimisha. Muri kunzwa? Pakati siyanei. Wakaenda muraini rekumusha uku kune vanhu vanogara pamwe chete, vane tsika dzavo dzavanoita, uyezve havanyanyoita sei, havanyanyotsauka patsika idzodzo. Asi muguta umu mune madirativhange zvakawanda. Madhimoni anobva kumativi mana ose enyika anosangana panzvimbo imwe chete. Naizvozvo tsika hainganzi ndeiyi kana ndeiyo. Munhu woga anenge achimboitira zvinomuitirawo iye. Asi kana tava muna Kristu tava chisikwa chitsva. Hazvisinei nemaguta atakabva kana kuti nemimisha yatakabva, takufanira kunge tichitevedzera zvinodikanwa naishe wedu Jesu Kristu. Tichidaro apa tinoona kuti kumamisha kuri nani kupfuura muguta. Amen. Asi
asi hazvireva kuti kumamisha ndo vanhu vari perfect. Muri kuzvinzwa? Vanototadzawo, asi vanotozviona kunge vari nani kupfuura vanhu vekudhorobha, nokuti maitiro evanhu vedhorobha anenge ane kakupenga so kavanoita. Muri kupanzwa kapo? Zvikanzi pavhesi 2, uye vamwewo vakadzi vakanga vaporeswa pazvirwere nemweya yakaipa vaiti Maria. Takati mukadzi anomirira chi? Anomirira imba. Zvikanzi musha mukadzi. Kana mukadzi achimirira imba, anomirirawo kereke. Naizvozvo kana tichiti tiri kereke yaKristu, nyangwe zvedu tichitsauka pane nzira dzaKristu, zvinoreva kuti tiri mukadzi. Muri kuzvinzwa? Tiri mukadzi chose sekereke, nekuti kereke haizi madziro ka. Makereke vanhu vari mukati mayo. Hatienda kutaura zvedu zvakawanda pamusoro pevakadzi, ngatiendeye zvedu pamberi tinzwe kuti Maria wakanga wakaita sei. Zvikanzi uyewo vamwe vakadzi vakanga vaporeswa pazvirwere. Amen. Mukadzi ane chi? Zvirwere nemweya yakaipa. Mukadzi ane chi? Mweya yakaipa. Vaiti chi? Maria ainzi Magadharina akabva aiswa panumber 1 kunzi uyu ndiye akanga akaipisisa chaizvo, uye akanga abudiswa mweya yakaipa minomwe maari. Uyu ndiye wakanga wakaipa zvokupedzisira pane vakadzi vose vakanga varipo. Asi pakanga pana naJohana mukadzi waKuza, mutariri weimba yaHerodhi. Hazvina kumbonzi zvaakanga akagara zvakanaka, nokuti wakanga uri weimba yomutariri waHerodhi akanga akanaka. Akatoiswawo panumber 2 pane vakaipa. Muri kupanzwa kapo? Zvikanzi Suzana navamwe vazhinji vakanga vasiri voga, asi vangotaurwa nemazita. Zvikanzi kana tikataura ava vanobva vaziva kuti panga pane boka riya revakadzi vakanga vakaipa vakaponeswa naIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Zvikanzi ava vakadzi ava vaivabatsira nokuvatsigira nezvavaiva nazvo. Amen. Asi munozive chi? Hapana chikambotaurwa pamusoro paPeter, James, Jacob, matadziro avaiita ekare. Zvino tinotongozivawo nezvaJudhasi, asi zvana Peter navamwe vese hatimbonzwa matadziro avo. Saka muchizvitarisa imimi, kana makamira sana Peter naJakobho naJohani, makatarisa vakadzi ava, hamufunge kuti varume ava vaizviona kunge vari nani kupfuura vakadzi ava. Zvinadai pasina Jesu, vakadzi ava vangadai vasingafambi navo. Muri kupanzwa? Asi nokuda kweJesu vakafamba navo. Havana kuti aiwa Maria Magadharina akanga akaipisisa hatimude pano. Misi yose vakanga vanaye yokufamba naJesu. Muri kuzvinzwa kaizvo? Jesu wakanaka. Nekuti Jesu, pana Jesu ndo patinofanirwa kuita sei? Kuenzana. Zvida kana uchida kuonera mumwe munhu ari mukati mekereke yenyu pasi, kana uchida kuonera mumwe munhu ari mukati mekereke yenyu pamusoro, zvinoreva kuti Jesu ari pauri haana kumira zvakanaka. Muri kupanzwa? Uri kutonga sei? Uri kutonga zvakanaka here? Zvichienderana neshoko ripi rauri kutonga naro? Amen. Mukadzi wakataurwa pakutanga, Maria Magadharina, ndiye wakatanga nekusangana nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi mushure mekubudiswa madhimoni manomwe, wakava semunda mutsva usati wamborimwa. Amen. Kana tikati munda mutsva usati wamborimwa, takotaura pamusoro pevirgin, mukadzi asati amborara nemurume. Zvikanzi munda mutsva wakagadzirirwa chi? Semwenga kunani? Kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Akava semukadzi asati amboita sei? Ambobatwa asingazive murume, asingazive muoko wemurume. Anototi kana varume vachifura napo, iye anenge atori kune rumwe rutivi rwerodhi. Haatongogumana nehanzvadzi dzake, haatongogumana nababa vake zvichida. Anogara kwake kwavakadzi, namabasa anoita kwake oga kwavakadzi. Muri kuzvinzwa ka? Munhu usati wamboguma, mukadzi akanaka, akakwana. Muri kuzvinzwa? Ndambotaura pamusoro pechinichi. Manzwa ndichitaura pamusoro pana Peter, pana James, ndikataurawo vakadzi ava.
imi hamuzvione here kuti kutenda kwakaoma? Kutenda kwakaoma. Dzimwe nguva tinoti tiri kutenda so, but tinenge tisati takutenda. Tinototadziswa nevanhu vari mukereke medu, kwete kuti ndivo vanototadzisa, asi mufungiro wedu wokusarura uyu unoita kuti tinzi takaita sei, takaipa pamberi paishe wedu Jesu Kristu. Hatisati tatombotendeuka, isu tichifunga kuti takatendeuka. Nokuda kwokutarisira vamwe pamusoro pezvavaita kare, zvavasaita zvino. Muri kupanzwa? Saka zvinzi kutenda kwakaoma, especially kune munhu akazvarirwa muimba yokutenda. Makanzwa kunzi dzimwe nguva vana vavafundisi ndo vasingateerere maningi. Tingaipo muenzaniso waJohn Austin kana muchimuziva. Zvikanzi akanga asinganzwisise, asi baba vake vakazongomuita mufundisi. Pavana vake vose zvikanzi iye ndiye akanga ane musikanzwa wakanyanyisa, asi wakaitwa mufundisi. Munhu anozvarirwa paimba yokutenda dzimwe nguva haatende. Vanongofunga kuti chinhu chekuzvarwa nacho. Tinozviona uko kunaniko? Tinozviona kuna vafarisi, vasadhusi, vanyori, vakuru vamarudzi navakuru vamaprista. Vanhu vanozvarirwa muimba yokutenda, muimba yavaRevhi, muimba yaAroni. Muri kupaona ka? Saka vanofunga kuti kutenda ndekwavo. Vanhu vose vari kunze ava, nyangwe makazopindawo pakutenda zvenyu, hamuonekwe kunge makafanana navo. Vanenge vachitokusarurai vachiti ava ndo vemadhimoni ava, ndo vakabva kuimba yani yaSimeoni, vakabva kuimba yani yaBhenjamini, vakabva kuimba yani yaEfremu kana yaManase. Zvikanzi ngwarirai kutenda kwavo, hamungaudzwe zvoumwari navanhu ava. Izvo zvinenge zvakanaka kuti vasange vachinzwudzwa zvoumwari, asi vanhu vacho ivo vari kuti tino umwari vakaita saMwari here? Vatori pachivi pakutaura zvandiri kutaura izvi. Muri kupanzwa? Makada kuzvitarisawo padzimba idzi dzamafundisi idzi. Munoziva mubhaibheri makanyorwa pamusoro pani? PaEri. Makaenda kuna 1 Samuel, munonzwa pamusoro pekuipa kwavana vaEri, vakanga vari vana vomuprista mukuru, wakanga wakaita semutungamiriri wenyika zvakare. Makaenda pana 1 Samuel 2 zvinonzi vanakomana vaEri vakanga vari vanhu vakaipa, vakanga vasina hanya naJehovha. Zvino yakanga iri tsika yavaprista kuvanhu kuti munhu paaibayira chibayiro uye nyama ichiri kubikwa, muranda womuprista aiuya neforogo ine zvibayiso 3 muruoko rwake. Ainyudza mugango kana muhadyana kana mugate kana mupoto. Ipapo muprista ozvitorera chero zvainge zvabudiswa neforogo. Aya ndiwo mabatiro avaita nawo vaIsraeri vose vaiuya kuShiro. Asi kunyange mafuta asati atsva, muranda womuprista aiuya achiti kumurume aibayira chibayiro, ipa muprista nyama yokugosha, asi kuzogamuchira nyama yakabikwa kubva kwauri, asi mbishi chete. Kana murume uyu ati kwaari, rega mafuta ambotanga atsva, uye iwe ugozotora chero zvaunoda, muranda aibva apindura achiti, kwete, ndipe kuno izvozvi, kana ukasandipa ndichaitora nechisimba. Zvikanzi ichi chivi chamajaya aya vana vani vaEri vaiti Hofni naFinehasi. Zvikanzi chaiva chakakura kwazvo pamberi paJehovha, nokuti vaizvidza chipo chaJehovha. Vakanga vari entitled. Zvikanzi zvakazvarirwa imba yaMwari, tinoita zvose zvatinoda. Vakasvika pakuzvidza nani? naMwari wacho pachake, vakanga vasina basa naye. Murupaura, dai vaingozvidza zvavo vanhu zvakanga zvakanaka, asi vakabva vazvidza naMwari. Ndo patinopedzisira tavapo savanhu vanenge vakazvarwa muimba yokutenda. Zvikanzi chikomo chiremera vari kure hantu, vari pedyo vanoita sei? Vanotamba nacho. Vakabatwa nemweya yakaipa vari ipapo panonamatira vanhu chaipo, ndo pavakanga vakabatwa nemweya yakaipa, vachinzi vana vavafundisi, vana vomuprista mukuru. Hatingotarisa chete imba yani yaSamueri, hatingotarisa chete imba yaEri, tinotarisawo imba yaSamueri. Makaenda pana 1 Samuel, ndingati 1 Samuel 1 Samuel 2 here. 1 Samuel 8 verse 1 to 4.
Zvinonzi Samueri akati akwegura akagadza vanakomana vake kuti vave vatongi veIsraeri. Zita redangwe rake rainzi Joeri, uye zita rowechipiri rainzi Abhiya, uye vaishanda vari paBheerishebha. Asi vanakomana vake vakatsaukira kupfuma yakaipa, vakatambira fufuro, vakasaruramisira pakutonga. Saka vakuru vose vaIsraeri vakaungana pamwe chete, vakauya kuna Samueri paRama vakati kwaari, makwegura, uye vana venyu havafambi munzira dzenyu. Naizvozvo gadzai mambo kuti atitungamirire sezvaakaita mamwe marudzi ose. Amen. Zvichida iwewe watanga kupinda kereke, wava nemakore uri mukati mekereke iyo, uyezve wakutarisira vari kuuya pasi nokuda kwekuti vatsva, asi wakambozvitarisa pachako here kuti unokutenda kwakakwana here? Kutenda kwako kuri papi? Hausina marimbirimbi here kana kuti twakasarira twemadhimoni kubva pawakatendeuka pari? Kana kuti zvida madhimoni iwawo akatodzoka. Joeri naAbhija, vanakomana vaSamueri, vakanga vakaipa. Havana kutongodzidza pamusoro pani paHofni naFinehasi. Vanakomana vani vaEri vakatotedzera mumatsimba avo kuita zvakaipa. Muri kubanzwa? Naizvozvo patinotangira pana Ruka 8 tinonzwa kunzi shure kwezvo Jesu akatanga kutaura pamusoro pemunda. Zvikanzi achida kutaura pamusoro pevhu rakanaka rekuti paunotendeuka iwewe kana patine chinenge chakushwa mauri chinokura. Hachirambe kukura, chinoramba chichikura. Uyezve uchiwana zvitsva zvinokushwa mauri, uchiramba uchikura pakutenda. Muri kubanzwa? Maria Magadharina, makatarisa pana Ruka 8 verse 4-8 panotaurwa pamusoro pemukushi. Zvinonzi wakagamuchira shoko rakasimwa maari. Shoko rakasimwa maari naJesu rakatora chinzvimbo chani? Chamadhimoni aya akanga abudiswa kubva maari. Asi vamwe wenyu makaita semaguta sezvatambotaura zve, kuti munenge makangozangana madhimoni neshoko rinenge richikushwa. Shoko rinenge richitobatwa kunge riri kubatwa nerukato, kunge mhodzi dzawira panzira kana kuti dzawira parukangarabwe. Muri kuzvinzwa? Hadzikuri, hadzina midzi kana kuti dzinonhongwa neshiri. Zvikanzi ndiro zvakaita shoko rinenge rakushwa mamuri nokuda kwekusatenda kwenyu. Tadaro izvi tikaenzanisa Maria Magadharina nevhu rakanga raita sei, rakanga rakushwa mhodzi dzikakura zvakanaka, hatishamisike kuziva kuti sei Jesu Kristu paakamuka wakatanga nekushanyira Magadharina. Nukumanzwa? Pakumuka kwake Jesu wakatanga nekuonana naMaria Magadharina, kwete vadzidzi. Nekuti Jesu pakuparidza kwake wakambenge watombotaura pamusoro penyaya iyi, nyaya yokuzvikudza. Amen. Zvikanzi mune chakanga chakaipisisa chaicho, ndo makabviswa zvose zvimadhimoni izvo. Iye akazvirasawo, akazviramba, akatanga kutevera Ishe wedu Jesu Kristu. Pakusvorwa kwake, pakutukwa kwake, mashoko aIshe wedu Jesu Kristu akanga akaita sepfuma kwaari. Nekuti paya vaitofamba pesa apa, pane vamwe vaitomuziva vachitoti uyu aiwa, uyu aiwawo. Asi achifamba naJesu vachitobvunza kuti ko Jesu anofambiriko nevanhu vakadai? Iye ari munhu akatendeuka. Muri kuzvinzwa? Wakanga wabviswa madhimoni manomwe. Hatingati madhimoni manomwe, mweya minomwe. Mweya iyoyo minomwe yakakosha, ine pane zvainomirira. Tichasvika pazviri zvedu. Ngatimboenda pana Mark 8 verse 34-38.
Zvikanzi ipapo akadana vanhu vazhinji kwaari pamwe chete navadzidzi vake akati, kana munhu upi zvake achida kunditevera anofanira kuzviramba, amen, atakure muchinjikwa wake agonditevera. Nokuti ani naani anoda kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nahwo, asi ani naani anorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu uye nokuda kwevhangeri achahuponesa, amen. Amadiwa, zvikanzi kurasikirwa noupenyu hwako nokuda kwevhangeri zvakafanana nekurasikirwa noupenyu hwako nokuda kwemirayiro. Muri kuzvinzwa? Kana murayiro wakati usabe, iwe kuba kunge yanga iri nzira yako yekurarama, warasikirwa noupenyu hwako nokuti kuba kwanga kuchikugarisa zvakanaka. Kana murayiro wakati usapombe, iwe nzira yako yokurarama yakanga iri yokutengesa muviri. Muri kuzvinzwa? Warasikirwa noupenyu hwako. Uye zvitiri pakupomba apa, nokuti vazhinji vakadzi vanopomba ndivo vanenge vakaroorwa, ndivo vatingati vanopomba. Aya mahure aya hana basa, vari kungoita zvakaipa, asi vapombi chaivo ndivo vekuti kana vakaroorwa vakurara nevamwe varume, vari kubuda mudzimba dzavo vachinorararara. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi ndivo vanhu vakatoipa kupfuura mahure ari kutengesa mira. Naivavo zvikanzi kana wava muna Kristu rashikirwa neupenyu ihwohwo, usarambe uchiita izvozvo. Kana wakanga uri musikana uchingoita basa rekurara navarume vese vese, nyangwe zvako wanga usingararise, usingabhadharwe, zvikanzi rashikirwa neupenyu ihwohwo, chose chakaipa chawakanga uchiita zvikanzi siyana nazvo. Munhu achabatsirweiko kana akawana nyika yose asi akarasikirwa noupenyu hwake? Nokuti kana kuti munhu angaripeiko kuti adzikinire upenyu hwake? Kana munhu achinyadziswa neni uye namashoko angu, amen. Tinonyadziswa here namashoko aJesu? Tinonyadziswa here nemurayiro? Tingazonzi tiri mabharanzi here kana tichitevedzera murayiro? Mukunzwa? Zvikanzi kana munhu achinyadziswa neni uye namashoko angu murudzi urwu rwoufeve uye runotadza, mwanakomana womunhu achanyadziswawo naye paanouya mukubwinya kwaBaba nokwavatumwa vatsvene, amen. Jesu pakudzoka kwake wakadzoka nokubwinya kwavatumwa vatsvene. Nyange zvaireke akanga asati akwira kudenga, zvivi zvose akanga asiya muguva, panga pasina rushambwa pari, zvivi zvose zvakasiyiwa pamuchinjikwa. Wakanga uno kubwinya, asi wakatanga kunoona Maria Magadharina, haana kutanga kuona ana Peter. Zvinotiudza chimwe chinhu pamusoro pevanhu ava, kuti nyange zvavo vakanga vari pedyo naIshe wedu Jesu Kristu, kutenda chaiko kwanga kusati kwava mavari. Kana uchida kunditevera, ndozvinotaura Ishe wedu Jesu Kristu, unofanirwa kuzviramba utakure muchinjikwa wako. Asi ndinoti shoko iri rakaoma zvikuru kuna Kristu, kumakristu mazhinji, uye zveshoko iri richagumbusa vazhinji kusangana nemimi muri mukereke ino. Muruzvinzwa? Nokuti kuzviramba kwakaoma. Asi ndinoti kwamuri, nyangwe ana Peter navamwe vaApostora vakanga vasati vatendeuka, vasingatendi zvakakwana. Jesu paakamuka mazuva matatu shure kuroverwa pamuchinjikwa kwake, dai zvisizvo vane kutenda kwakakwana, vari vatsvene, ungadai akatanga kuzviratidza kwavari. Muri kupanzwa? Asi wakatanga nekuna Maria Magadharina, mukadzi waakabuditsa madhimoni manomwe, kana kuti mweya yakaipa minomwe. Inzwi rekusatendeuka iri rinotsigirwawo nani? naPauro. Pauro ndiye anotaura pamusoro pekusatendeuka kwaSifasi. Nyangwe shoko iro tisingaride zvikuru, asi notitaurira kuti vanhu ava vakanga vasati vatendeuka. Pane inzwi rinobuda ipapo rinoti kubva kuna James, inzwai munzwa.
Zvikanzi Petro akati asvika kuAndioki, ndiri pana vaGaratia 2, musarasike, kubva pa11 to 14. vaGaratia 2 verse 11 to 14. Zvikanzi Petro akati asvika kuAndioki, ndakamutsoropodza pachena nokuti akanga akanganisa zviri pachena. Vamwe varume vakabva kuna Jakobho vasati vasvika akanga achimbodya nevedzimwe ndudzi. Amen. Asi pavakasvika akatanga kusuduruka uye akazvitsaura kubva kune vedzimwe ndudzi, nokuti akanga achitya vaya vakanga vari veboka rokudzingiswa. Vamwe vaJudha vakabatana naye pakunyengera kwake, zvokuti nokunyengera kwavo naBhanabhasi akanga atsauswawo. Amen. Ndakati ndaona kuti vakanga vasingafambe muchokwadi chevhangeri. Inzwa apa. Ndakati ndaona kuti vakanga vasingafambe muchokwadi chevhangeri. Ndakati kuna Petro pamberi pavo vose, iwe uri muJudha asi unoda kurarama somuhedheni, kwete somuJudha. Seko zvino uchimanikidza vedzimwe ndudzi kuti vatevere tsika dzechiJudha. Yatigumire ipapo. Ndimbotaura zvishoma. Zvikanzi vaitya vaJudha vakanga vabva kuna James. Ndokwanga kune vamwe apostora vesa. Kuna James kunomirire mukuru wachi, mutungamiri wavaapostoli. Naizvozvo tsika dzakanga dziri kuna James ndidzo dzakanga dzakurakidzwa apa navaJudha vakanga vabva kwaari. Kuzvikudza kwakanga kuri kuchiripo, kusatendeuka kwakanga kuchiripo. Nyangwe zvichinzi mweya mutsvene wakanga waburuka kuzoshanda basa rawo. Asi vanhu vakanga vasati vatendeuka, vakanga vasati vane kutenda kwakakwana, vakanga vachiri kutoda kutorapwawo pane zvaivasimbira. Vakatadza kutevera mufananidzo waIshe wedu Jesu Kristu, wokuunganidzira kwaari vose vakasiyana-siyana, nyangwe ana Maria Magadharina vakada kuzvita vatsvene. Amen. Ndinoti nemiwo vazhinji munobatwa pachinhu ichi, nokuti kereke dzenyu dzizere neunyengeri nekusatenda, nokuti Ishe Jesu unoda kereke yakaita saMaria Magadharina, ine zvose zvakaipa zvakabviswa mairi, ine mweya yose yakaipa yakabva maari. Mukunzwa, yakabudiswa kunze, wakasara achena seimba yachena, imba yakatsvairwa. Jesu anotaura kuti chiko pamusoro pemunhu unenge watendeuka, anenge ari imba yakatsaurwa, yakatsvairwa. Zvikanzi madhimoni aya anenge abuda maari, anoenda kurenje, onoshayiwa pokugara, odzoka manje nehasha. Zvikanzi anonokokoredza mamwe madhimoni, ouya ozogara muimba iyoyo. Naizvozvo muzvingwarire pakutendeuka kwenyu, muzive kuti kana matendeuka, matee kundeuka pazvokwadi. Chinhu ichi munofanirwa kutochitarisisa mamuri kuti hamusina mamwe madhimoni akawanda here kupfuura makamunawo kubva pakutanga. Nokuti nyange zvenyu muri mumakereke, mamwe madhimoni anokwanisa kuuya akaungana pamuri. Makati muri muna Jesu, imi musiri. Jesu wakati chiko kuna Simon, paakanga ari mumba maSimon achidya, paakazodzwa nemukadzi uya wakazodza makumbo ake. VaFarisi havana kuti haazive waari kubatwa naye hantu. Zvikanzi dai aiziva mukadzi uyu, angadai asingamuregedze achimubata. Asi mukadzi akanga aita se atendeuka, mukadzi akanga azvipira kuna Mwari, naivo vaitozvitiwo vatsvene vakarurama, ndosaka vari vaFarisi. Nyambirwa dzakanga dzingori nguo nemataituru ekudedzwa kunzi muprista, kana kuti mwana womuprista, kana kuti muFarisi, kana muSadhusi. Kutendeuka chaiko nokuziva Mwari vakanga vasingazivi. Muri kupanzwa kapa? Tinoda vanhu vakatendeuka zvokwadi, vanhu vakasiya zvinoitwa navanhu vasingazive Mwari. Musaregere muchibatwa pachinhu ichi. Musaregedze shoko iri richikugumbusai. Muri kuzwa kapa? Tinoda vanhu vakaita sei? Vanozviramba. Rambai upenyu hwenyu hwakare, mude upenyu hutsva. Kristu Jesu unoda kereke yakaita saMaria Magadharina. Pakuungana kwenyu mese munomu, takaita seguta, mumwe nemumwe achiuya nezvake. Zvino kana pari chine madhimoni achiri akabatira maari,
nyange zvake atendeuka, anokwanisa kuodza kereke yose. Makafunga kuti munhu mumwe nemumwe anenge ane dhimoni rake, kereke inopedzisira yaita seiko? Kana tabatana nemadhimoni edu akasiyana, hatipedzisire taita saMaria Magadharina here asati abuditswa mweya yakaipa? Muri kupanzwa? Nokuti pakereke yoga yoga nemunhu woga woga pane mweya minomwe inosimbira kana kuti kumumanikidza. Asi ndinoziva pamuri haisati yabudiswa yose, uyezve hamusati mazviramba masiya zvose, nyangwe makati tava kutenda. Vamwe venyu makatanga nekutenda ndokuzokokorodza mamwe madhimoni shure. Takatarirawo pamusoro pekukosha kwenhamba 7 iyi. Tinosvika pana Revelation. Takati chi pamusoro penhamba 7? Takati namba 7 inoreva kuti complete. Pane imwe nhamba zvakare yatakataura pamusoro payo, namba 3, inoreva chi? Kugamuchirika, hanti? Namba 7 inoreva kuzara, kukwana, kupera, kana kuzadziswa. Mukunzwa? Kana muchirangarira, 3 inoreva kugamuchira, asi 7 ihombe inoreva chi? Kuzara kana kupedza. Tiri panyaya yemweya minomwe inomirira chi? Mweya yose yakaipa, kana kuti madhimoni nokuzara kwawo kwose. Akanga ari munani? Maria Magadharina asati atendeuka. Pane mweya mitsvene minomwe inomirira utsvene nokuzara kwawo. Tinozvinzwa kupiko izvozvo? Pane zvakazarirwa, enda pana zvakazarirwa. Makaenda pana zvakazarirwa 1 verse 4, mutinzwa zvichinzi Johani kukereke nomwe dziri mudunhu reAsia, nyasha norugare ngazvive nemi zvinobva kunani? Kuna iye aripo uye akanga aripo naiye achazouya, nokumweya minomwe iri pamberi pechigaro chake choushe. Amen. Mweya mingani? Minomwe iri pamberi pachigaro chake choushe, ndokuzara kwayakaita. Mweya mitsvene, haizingori mweya yakasiyana siyana. Naizvozvo kana tichikudzwa pamusoro pekereke nomwe idzi, tsamba dziri kuenda kukereke nomwe, zvingatotibatsira isusu patinenge tichiverengawo zvekereke nomwe, tichizvigadzirisa isusu mukati medu. Nekuti zvinongovasimbirawo ndo zvinotisimbirawo. Uye zvinyangwe tiri mukereke imwe chete, tinokwanisa kusimbirwa nemweya yose minomwe yaivhiringa chi? Kereke nomwe idzodzo dzakataurwa mukati mebhuku reRevelation. Zvingatibatsire kuzvigadzirisa isu pachedu, tisamirire kugadziriswa nemumwe munhu. Nokuti takapuwa shoko iri kuti tirirave misi yose, tiridyese chingwa mazuva ose upenyu hwedu, tipote tichizvigadzirisa, tichiita se tichitsetseswa, kana kuti tive vanhu vakatsetseka soupfu, vanhu vari refined savaKristu. Inzwanzwa zvinotaurwa ipapo, ndichipedzisa zvangu. Zvikanzi nokuna Jesu Kristu iye chapupu chakatendeka, pavhesi 5 ndopandiri. Nokuna Jesu Kristu iye chapupu chakatendeka, dangwe kubva kuvakafa, nomutongi wamadzimambo enyika, kuna iye anotida uye akatisunungura kubva kuzvivi zvedu neropa rake. Amen. Wakatisunungura kubva kuzvivi zvedu, kumweya yedu yakaipa neropa rake, uye akatiita ushe nouprista kuti tishumire Mwari naBaba vake, ngave nokubwinya nesimba nokusingaperi-peri. Amen. Zvikanzi takaitwa vaprista isu, takaitwa vanhu voushe hwouprista, takaitwa chi? Vanhu voushe hwoumambo hwokudenga. Ushe hwoga hwoga hune mirayiro yaro, hune tsika dzawo, ndidzo tsika dzatinofanirwa kutevedzera namafambiro atinofanirwa kuita. Ndambotaura pamusoro pevanhu vemarai nekumusha, ndikati pane zvavanochengetedza ikoko, handi? Nesu takafanirwa kuchengetedza zvinhu zvoumambo hwokudenga. Amen. Zvikanzi tarirai ari kuuya kumakore, uye meso ose achamuona, kunyange naivo vakamubaya, uye marudzi ose enyika achachema nokuda kwake. Saka zvichaita saizvozvo. Amen. Apa pavhesi 8 panobuda rimwe shoko huru, zvikanzi ndini Alpha naOmega. Ndizvo zvinotaura Ishe Mwari.
iye aripo, akanga aripo, uye achazouya wamasimba ose. Pari kunzi alfa naomega, zvikanzi ndini utsvene hwakazara. Muri kubanzwa? Compared kunani? Kuna Maria Magadharina asati atendeuka, zvikanzi Maria Magadharina chimiririro chehuipi hwose asati atendeuka. Asi Jesu ndiye kunzi chimiririro cheutsvene hwose hwakazara. Mweya mitsvene yaisha uri Jesu Kristu, nemweya yakaipa minomwe yani yaMaria Magadharina. Amen. Tinofanirwa kutseketudzwa kana kuve takatsetseka sekereke, tichitsiurana, tichirayirana kuti tive vatsvene. Ndichiuya pakupedzisira, ndoda kukudzoserai shure kuna Mateo 19. Tambotaura pamusoro pekuzviramba, asi nzwai manzwai anobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi pana Mateo 19 paaitaura pamusoro pemujaya mupfumi. Zvikanzi makatangira pavhesi 27 munonzwa Petro achitaura ipapo. Petro akamupindura akati, takasiya zvose kuti tikuteverei, zvino tichawaneiko kana tasiya zvose? Jesu akati kwavari, ndinokuudzai chokwadi kuti pakuvandudzwa kwezvinhu zvose, mwanakomana womunhu paachagara pachigaro chake chokubwinya, imi makanditevera muchagarawo pazvigaro 12 muchitonga marudzi 12 aIsraeri. Amen. Uye vose vakasiya dzimba, kana vakomana, kana vanun'una, kana hanzvadzi, kana baba, kana mai, kana vana, kana minda, nokuda kwangu. Amen. Zviri kutaurwa zvinhu zvatinofanirwa kusiya. Pane zvinhu mukati meupenyu hwedu zvakakosha sedzimba, zvakakosha savakomana navanun'una, zvakakosha sehanzvadzi, baba nanamai, zvakakosha seminda. Zvikanzi kana makasiya zvinhu zvose izvi nokuda kwangu, zvikanzi vachagamuchira zvakapetwa kazana, uye vachagara nhaka youpenyu husingaperi. Asi vazhinji vokutanga vachava vokupedzisira, uye navazhinji vokupedzisira vachava vokutanga. Amen. Hama vadiwa, ngatifunge pamusoro penyaya yekuzviramba kuti tisiye madhimoni ese atakabatira paari, zvinhu zvatinozvikudza nazvo, zvinhu zvatisingadi kusiya nokuti zvinotiita kuti tive tinonzi anani, zvinotiita kuti tive zvatiri. Zvikanzi naIshe, siyai izvozvo, muve vanhu vatsva, muve zvisikwa zvitsva, mugamuchire shoko roumambo hwokudenga, muite sokutaura kwaro. Tataura pakareba, hama adiwa. Tinovimba kuti pane chamadzidza, pane mashoko aya. Asi nyangwe kana musina kudzidza, aiwa, mukana uchavepo, nokuti vaparidzi vakawanda, uye zveshoko iguru. Hama adiwa, muve nevhiki rakanaka rinotevera. Mwari akuropafadzei, murambe muchiita zvakanaka kuti akuropafadzei, akukomborerei. Naiye tinomuropafadza nenguva yaatipai kuti tive pamwe chete tichikurukurirana pamusoro pekereke yedu. Ndinoti chisarai, toonana zvakare, Mwari atendera pavhiki rinouya. Bye bye.